Maeriza zvino uri kuona manje zvaitika hedwiki zvaapinda apinda panzvimbo pangu eh. panga ndichida ipapa zvino zvaapinda panzvimbo pangu inini manje ini handichada kutangirwa nevava vari mumashure baba eh. baba eh. aa ndakutopindawo ipapa asi ipapa ndakukumbira kuna mwari kuti mwari dai machindipawo mazuva akati kutika kuitira vana vawane mari yebhazi ko ndogoti pafa munhu mukuru vanhu voshaya chingwa eh. vana vanenge vasina kamari yebhazi handi vabva kunoigawo eh. vodzoka futi svondo rinouya hazviite ini ndokubva ndati ah dai zvaita kuti zvidaro zvikanzi ndopane shuviro yangu ipa vana vakafonerwa dai vana vangu tiine foni izvozvi kumufonera ruvimbo eh. iwewe akanga uri kokusouth nematwins aya eh. akanga ariko kusouth ndaive ndiri one vana vangu vese hapana iyopo papa eh. ndazodaro baba vakabata foni yavo vakafonera vana ruimbo ndiye aiwanzobatika stereki pafoni eh. ruimbo mwanangu zvikani baba zvikani hanzvadzi yako kunoyafa asi ndakutokumbira kuna mwari kuti inini wokupera kwemwedziwo ndochibva ndadii ndateera we nokuti mungazoti rufu rwauya sei ndisina kunge ndakakuudza hanzvadzi yafa kai kana makwanisa kuya zvega hanzvadzi moya kana matadza chivai makogara machengeta mari kuzoitira kuya kwamwe. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.